Ndinonzi Agnes Mushaikwa. Testimony yangu yakamira yakadai. Pamuri kunzwa ndichiti uyai mundionere munhu andiudza nezvangu, ndashamiswa. Zveshuwa ndakashamiswa nezuva last Sunday. Kana vanondionawo paFacebook, ndini mai vai vanga vakabata envelope ndiri apa. Iko zvino ndabva kuStone Rich asi kwandinogara kuMasvingo ndava nezvimazuva ndauya ndiri muno muHarare. Kuzvipipipi? Arere maoko. I love it. Ndikaprofitwa nezvayo ndikawana deliverance. Inene ndinobva kuMasvingo sezvandakataura. Ndikataura kuti ndine mazuva ndiri muno. Saka zvadaro pandakauya neSunday ndakatarisira kuti Monday ndinofuma ndichidzokera kuMasvingo kwandinogara. Asi nekuda kweSpecial Sunday yakataurwa naProfeti, ndakanzwa kuti handigoni kudzokera, beta ndigarire kuno kuitira kuti vana vagokwanisa kuuyawo. Pandakasvika nezuva reSunday, chiprofita ndakaprofitwa naProfeti. Vakataura zvakawanda nokuda kweupenyu hwangu. Ndikanzi vana venyu havana chinobatika mukati meupenyu hwavo, hazvisi kufamba. Zveshuwa hazvisiri kufamba. Pavakandipa profesi yeenvelope, zvese vakati zvakutanga kufamba. Ndakagamuchira, mufunge kuti zvakutotanga kufamba. Ko anonzi my bride then? Muning'ina wangu ndokwa. Ndoda kuti mwana akuitire zvakanaka mama. Amen baba. Nokuti muda kuti muchengetwe. Amen, amen, amen. Murume akashaika? Murume akashaika muna July, 21 July. Makatoita nyaradzo manje manje? Takaita nyaradzo neSaturday vhiki yapera. Akafa nei? Vanga vane prostate cancer. Okay. Chinzwa inyaya iri panapa? Prophet. Ndoda kuti mwana chikuitirai zvakanaka. Regai nditaure kuti pandakaenda kumaofisi, pa 2 days dzakanga dzapfuura ndisati ndauya kuno, Thursday neFriday, ndaiti ofisi yandasvika ndaita semunhu anonhuhwa. Ofisi yandasvika vasingatombondidaviri madzimai airi ikoko kumaofisi vese nana baba. Asi pandakabva kuno, Profeti vachitaura kuti zvinhu zvenyu zvakutanga kufamba, ndakafamba nefavor. Mweya wokudikika panzvimbo wakatanga kunditevera. Ndinoda kungotenda Mwari, zvangu zvakaita, hama dzangu zvangu zvakaita zvandakanga ndafambira. Mapepa pane ndiri kufambira nyaya dzekustate. Baba vaifanira estate. Iko zvino kuno estate kozoti kuwar veteran vanga vari muwoveti vanofanira kunge mari dzavo dzakabuda. Don't worry mama, stress yese yemapepa yaperera pano. Thank you Jesus. Nyaya dzese dzakasunga dzasonogoka. Next era just zvaita. Look at the joy. Just love it. So emotional. Kwete izvozvo zvoga, neimwe favor yaMwari yandakanga ndisina kufambira, ndava nestand kutaura kuno. Ine ndangouya Sunday yapera ndava nestand, ndine vanhu vaviri vandauya navo vangandipupurira hama dzangu. Imi mune vana vangani mama? Ndine 5 Prophet. Mune 5? Amen. But pane chiri kundinetsa pavana venyu. Baba. Nokuti ndiri kuoneswa vana vari kutambudzika. Ichokwadi baba. Hazvina kufamba zvakanaka. Hazvisi kuvafambira zvakanaka. Toda kuti zvichitanga kufamba. Amen. Ndinotenda Prophet. Ndinotenda man of God. Mune mwana here akamboenda kunana Botswana mama? Ndinawo last born ndogwari baba. Asi mwana uyu anenge ane bitterness mumwoyo make ka. Munotaura naye here mwanai? Mwana mukomana baba. Munombotaura naye here? Ndinotaura naye baba. Ndiri kuoneswa ine bitterness. Hamuna kumuvimbisa here kuti achaenda kunoita form 5? Ndakamuvimbisa. Saka mubva maita sei paCovid? Akaenda kufirst term ndokubva vatoenda kuBotswana ini ndisingazivi. Vakachita zvokunditiza neshamwari yake. Kuvana ndinoda kutenda Mwari. Mukomana uyo wamakanzwa achinzi ari kuBotswana anotori nemweya wokutetereka. Tava necommunication tiri kutaurirana. Kune vamwe vana
vari pano vauya pano. Saka mukati mangu so ndiri kukudza Mwari kuti ndava nestendi mune madzimai angandipupurira. Ndakatonzi ndai munovaka vari pano madzimai vanondipupurira. Regai nditende Mwari. Muchinotora zvenyu kugara mama, muchinotora zvenyu kugara.